zvokuti munhu wedu akaiva uri murudu. I love that girl. Ndomunda munhu ndakuudza pafe even I'll tell you. But boss timbi muri boss but dangokuudza chinhu one chapedza macelebrity paZimbabwe vakadzi. Holy 10 pabva pakadanana naKimberley album rakaflopa. Vakatadi edu kutaura edu nemazita. Mungwarire vasikana venyu. Vasikana venyu vazhinji vacho vari kupedza ikeria. Inini handina dzungu ngeraholiday handiposti rinoenda nembinga handiposti baby. Tanga astori nababy kaiya atori nebaby yake. Do you know that nemusikana wangu ndani about 5 months idanana? Andaziya. That's cool because my celebrity mazhinji emuZimbabwe kungoita baby vari kushandiswa nemababy kuwani. Mababy ari kuvashandisa mababy ndo ari kuzosarawo orira kudarika vakomana. Obvious. But be careful. Kimberley achongobva paholiday ari kutororwa nembinga. Obvious. Saka tiri kungotaura because vawanda vanhu vacho vari kutodza keria nevakadzi. Ndevapi? Tisodi vamwe vacho vane vari vanhu vekuziya saka zvibudi tangopa example yaholiday nekuti Kimberley ndiye akutopisa kudarika holiday. Koma majiyana vanoposta vanhukadzi majiyana asi havasi vanhu ana majiyana havasi kutsvaga mari kunana bajiyana vakatororwa majiyana vakabvaura vakuti pamadhola kamana majiyana vanotora odya mari saka musabva manyanya because vazhinji vacho especially vari kudanana but guys from today inini yomana andikamuka mushonga kanondibetsera pasofenses muende yes guys ndikuona kuti vanhu vari kuta especially vanovangu nemanaichimbi yangu yekurara rega yasokurira